Chirongwa chezuva ranhasika machiunzirwa nevenyamakwere lodges vanowanika pamutoko along Nyamapanda Road. Mukangobva mamutoko muchiita kunge muri kuenda kuNyamapanda ndopamunosvika panzvimbo yemanyamakwere lodges, pamunowana zvekudya, zvekunwira, pekugara. Nzvimbo yacho yakatongozvinakirwa hayo, munowana nguva yekudzora nekudzura ndangariro. Umhlakazo wanamhlanje liuphathelwa nguNyamakwere Lodges. Leyo along Nyamapanda Road. Hayi sithi lapha kuhle, indawo yakhona liyathola ukudla, liyathola indawo yokuhlala, liyathola lapho okokulala khona. PaNyamakwere Lodge tine misha yekugara, tine mashale, tine ma-executive rooms. Muma-rooms edu mune ma-TVs, mune DSTV, mune ma-self-catering facilities ekuzviti munozviitirawo tii muri mumba menyu, munotonhorera, tine mafiriji mumaroom, tine wifi. Kana muchida kutibata, munotibata pa 0717 948 787. Tinowanika zvakare pa WhatsApp nepa Facebook. Makadini vatariri ndeitwa tafadzwa kubvunza ubaya kuno kwamutoko pano tiri panonzi paNyamakwere Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Ruchera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting Mutoko. We welcome you to come and stay at Nyamakwere Lodge. Hongo muri yeZimbabwe ndofunga paya takakuzivisai kuti tiri kuedza kutsvaga nhau iyi mamiriro yakaita kubva kuna B kusvika kumhuri yacho yese. Pari zvino tatirega timbonanga kwaMukombami kunova kwaBhora kuna iye mwanasikana anonzi Rutendo ari kubatwa nemhepo yaimbobata tsitsi, mhepo yaMandi. Tinozvinzwira kuti iyewo ari kuti kudini. Njengoba salitshela mhuri yeZimbabwe ukuthi hayi thina simele siyebona sizwisise indaba leyi kusukusela ku-B isiyafika emulini yakhe. Namhla sithethe indlela saqonda lapho okuthiwa khona eMkombami, endaweni ekuthiwa khona yikho okulo Rutendo lo osebanjwa isithunzi. Naizvozvo ndofunga muri kutoona pakanzi Mukombami apo pari kuratidza kuti Mukombami primary neHigh School ndopatiri kusvika. Katinzwe kuti zvakamira sei, anoti kudini iye Rutendo. Njengoba libona lapha ukubhalwe Mkombami lapha, hayi sisendleleni siyakhona ukuthi siye kuzwa ukuthi yena unjani uRutendo. Naizvozvo regai tinzwe kuti tinonomuwana here aripo. Kana aripo achabvuma kutaura nesu here, kana asipo zvinobva zvangoreva kuti dzese dzatanga tichiudzwa inhema. Asi kana aripo nyangwe akabvuma kana kuramba kutaura nesu, asi chokwadi ndicho chinenge chiripo, nekuti nhau iyi takanzwa kuti iye ari kurapwa mhepo iyo yatanga tichitaura nezvayo. Hayi asihambeni sonke siyebona ukuthi ukhona yini lapha abathe khona ukhona yena. Nxa ekhona kuthi ukuthi hayi abasitshela khona liqiniso, kodwa singamswela kuthi ukuthi hayi abakukhulumayo ngamanga. Saka naizvozvo regai anza usati waiona nyaya yacho kachoro chaiko mhiripiri inovava.
Pari zvinoka tasvika pachitsidzo. Ndofunga muri kuona dzimba dziri kubudikira izvo zvimatenti izvo. Tenti imwe neimwe inenge ine munhu. Pano kando panenge pachiuya pachirapwa vanhu vanenge vachirwara nezvirwere zvakasiyana siyana. Naizvozvo matents aya mukaverenga anogona kutosvika kuma 80, 90, 100 ikoko. Njengoba ke libona sesifikile lapho esitsidzo. Lapha ke elibona khona amatente, lawa amatente lawana eliwabonayo agcwele abantu. Itenti inye la inye ilemuli kumbe ilomuntu ogulayo obuye uzoyelatshwa khonapha. Lingawabala amatenti lawa ayafika ku60, 80, 90 khona ngale. Dambudziko ratasvikotanga kusangana naro pari zvino nderekuti Rutendo ari kuramba kuuya kwatiri kuti azotaura nesu, asi tiri kuramba tichiedza kuti tione kuti tingazvifambisi sei. Hey, udubo ke esihlangana layo kathesi ukuthi uRutendo uyala ukubuya ukuzoxoxa lathi ukuthi sibekwazi ukuthi kuhamba njani. Kodwa ke hayi ke besilokho sidinga ukuthi sikhulume naye, sithole ukuthi singakhuluma laye njani. Titomboramba kati chimunyengetedza nekuti tikasamunyengetedza pakaipa. Sure, maningi siyesibona ukuthi siyafika ngapi. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeKwaBhora. Ndofunga makanzwa tsitsi achitaura kuti mhepo iyi yakubata kuna Rutendo. Uyezve makanzwa zvakare zvichitaurwa kwaMasawa kuti mhepo iyi yakubata kuna Rutendo. Takavati ngatibatanei, tinoripa ngozi. Vakaramba, iye zvinezvi tsitsi asununguka. Nhau iyi yasarira kuna Rutendo. Naizvozvo kati atiregedzai timbonanga kwaBhora kuchitsidzo kwaMarange, tinzwe kuti ichokwadi here, ariko here, kana kuti kutaurisa kwevanhu. Ndo nhau yatauya nayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini wena? Ngiyaphila mina Shumba. Salibonani muli yeZimbabwe. Namhla ke sikoBhora lapho okubizwa khona kusithiwa yiko Chitsidzo lapho ka eMarange ukuthi sikhulume lo Rutendo lo wayethiwa ngutsitsi yena kuthiwa nguye oyesebanjwa yesithunzi lesi. Kodwa sifikile silapha sizokuza ukuthi yena uzothini. Esengwadzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Visa here. Iyo mutembo kunozi apa kugara tukinde kana tongosuduruka dese. Atitombobvumi, totongobvumira kenda tsime tichidzoka kudai. Mukuru wechechi ino akati endai munogadzirisa chivanhu chenyu. Achiti vana vangatanga vapedza chivanhu chavo. Saka handichanzwisi. Ai ndiyachitsaya. Wasifoni yasekuru nangoifona. Igono. Gogo mambo vaona uri padhuze. Gogo mambo vaona iri kukutyerema. Mana apa foni yave kuramba ndikafonera ani ari padhuze navo. Ndogara naye. Asi ari kugara nani? Saka ndokuudza here nyaya iri panapa? Ndandokuudza nyaya iri pano handiti? Pane veDrumas Media vaiva handiti? Pane vanhu vauya veDrumas Media avo. Vabva varikufambira nyaya yekwaMasawi ndizvo? Masawi vakufambira nyaya yekwaMasawi kwamaikambozuma iye. Saka vasvika panapa handiti? Saka vativo varikutobva kuhanzvadzi anamaikambozuma. Saka hanzvadzi idzi dzati dzavadhairira kuti mumwe wedu ari papi, ari pano pachitsidzo. Saka vasvika panapa titori navo izvezvi varikutonzwa zvamukutaura. So vada kutivo because hanzvadzi dzavo dzavati mumwe wedu akutorwara. Saka havanda evidence from vanhu vakasiyana siyana handiti? Saka vati vataure naamai kambozuma vanzwa kuti vane challenge here yakusangana nayo maererano
nemhepo iri kutaura iyo zvikuaafekta here kana kuti hazvisi. Maikambozoma vari kuti inini hapana chandoziva vari panapa, vari kuti inini hapana chandoziva plus handikwanisi kuenda kumberi kwekamera yenyu nitaure nemi bhozi inini ndiri pano padzidzo zvodawo varidzo yedzidzo vachivaripo apa foni yagogo iri kuramba. Kosekuru hamusi padhuze navo? Zvefasa here? Warai vatarise bhozi vatomira kuti time dzacho dzafamba here vanhu vacho nditori navo. Warai. Dai foni yagogo yatotaura zvingade kupera kugara bhozi gogo aya. Airuradza kuti kana dzana memu vanga vakaenda nana mama. Kweyo nama dza memu vanga hauna herewo. But isiona kuti ngwangu separate sezvawakaita iri. Vari padhuze nepadhuze. Vari padhuze. Iyi ndeyani? Ndiyagogo iri kuramba. Aiwa yagogo iri kuramba still ndatongoitira. Kweyo dza memu vanga unadzo herewo. Vanogona ngwangu paradzana. Dziri mufoni. Kwa kinuromba kwenyu. Shoni enotora kafoni iri pachaji. Yandaisa bavaleni. Handikuona situation ingomhanya mfano. Unobvoya neyangu. Tifone dza memo wanga because vanonga vatori musame tent. Because anagogo arunzwa sara kumusangano. Avaenda kuground breaking. Munoona inini maonero andiri kuita ka hanzvadza vari kucomplicatesa situation. Nyaya iyi haina kutanga nhasi. Tatoona about 3 years or more tichifambira. Now kusasununguka kwenyu kukurukura neni pari zvino mufananidzo wenyu ndaanawo. Hanimunzwa. Saka zvakureva kuti isusu taakuzonokutaurirai pamusoro. Hani muri kuona foni? Ndabvira kudhara ndichikutorai. Hakuite zvokunyeba. Zvatopera zvakanaka. Kana muchitoda ndokuraidzai vhidhiyo yenyu bva muchinotaura. Asi zvinenge zvakanaka munhu uchinyasozvimirira kuti zvakamira so. Gono. Alright. Dai kuronzi pano panga paine network. Hanzvadzi tingadai tairatidza vhidhiyo rataita tiri kupi? Tiri kumba kwavo. Zvaigona kuapa background nekuti tiri serious zvakadini. Tapotsa tanyura madhaga umu. Tichifambira nhau inozikanwa. Yatanga chingoda verification yavo chete kuti zvochokwadi zvakamira zvakadai. Dai kurunzi tiri vaviri takamira paside ngatokuudzai mama secrets. But zvangofanana. Handisi kuti saka alright kana mati titaure it's okay. Isusu nhau yetanga taakuchida kwamuri. One kuziva kuti muri sei. Imwe yepiri ndeyekuti hanzvadzi yenyu iyo iri kuita kuti imimi munge muchirwara. Iri kunzi makamborara nayo. Mukaita mhiko nayo. Saka naimi musiri kuda kutipindura. Aiwa pakanaka. Nani? Hanchazipi apa mani? B. Ndosaka zviri kunzi mimika. Dai takurukura zvakanaka ka. Muchitaura kuti aiwa izvi zvakadai zviri nani. Because isusu chiimaginai kuti one side tichangonoisa one side. Imi musina kutaura zvamataura. Nyango dai maiwewo isusu hataimbofamba pesa apa toti tadzokera tisina nyaya. Todzokera torega ukakuloda nyaya. Vanhu gakutaura zvanoziva. Yabaka here. Ndozvatuta kuti imimi. Handiti pekutanga ndima katanga kubatwa nemhepo ikai. Ndobva kwazobatwa mandi uyo. Tsitsi. Saka tati tikurukure nemi zvakanaka muchinyasotitsanangurira vanhu kuti aiwa nhau iri kutaurwa ndenhema zvinhu zvakamira zvakadai. But mukaunza makore ehanzvadzi yangu ka nenyika takatosiyana by far. Aizi nyaya yemakore inyaya yekuti hanzi yanga iri mhiko. Nhau iri panapa ndeyekudai imimika
munokwanisa Inyaya kutsagura kuti panhau dziri kutaurwa navanhava ichi inhema, nhau dzakamira dzakadai zvoita sei zvopera. Ndabodzi imimika makaramba imimika takatotora zuro zvogongobuditsawo kuti yeni isu taudzwa kuti imi muri kuno kuchitsidzo nekuda kwedambudziko iroro, handiti ka imi muri kuti hamurizivi, asi tasvika kuchitsidzo takuwanai muriko. Uye zvese hatisi n'anga kana maprofita anofembera kuti imi muri kuchitsidzo. Plus ndofunga sekutaura kwamaita hanzvanzi yangu iyoyo nkwasha yakatouya iye yakafirwa nemwana baamjeji vatori apa vakazotakura mwana kusagutsikana nechechi kwakatoudziwa kuti mwana uyu makamunonokera ndobva watakura mwana bva aenda kofira kwasati atombosvika inyaya kuti wadziwana here murungu handizozvikwanise bosi ndiri kumunhu anokudo zverunyararo zvandinongoda kuzvinamatiro kuzvidzivirao mumwene mungava ri kunemhosva bosi kunyepa chaiko chaiko muchechimedi imhosva saka handiri zvokunyebera kana kuti zvokuti munhu ngazvimirire ngataura zvaanoziva zvatopera. Saka ndochokwadi chiri kunzi imimi tsanangurai imimi zvamunoziva zvamusingazivi moti kwete vakadaisa ndotsanangura kuti uri chidzaidzaaranyanzaja pamusoro yangu tinangokubatsira kungobatsirana handisi kuti ndizvoitai kana musiri kuzvida munongoti hamudi. Ava vauya wangouya kuti wakubvunzei handiti mimi nayo mutingotera mashure mao iwo ndiwo wane zvekubvunza ndiwo wane zvekutaura. Tine mubvunzo kana wachiramba woramba. Ava ndo wafamba. Mimi hamuna chekutaura iwo ndo wafamba katobva wanyebera kudziya zvimwe zvisiri. handizvo kuchechi kwenyu imimi muitoprofitwa handiti muitobetserwa profit kune hongu chavafanira kutogorekuudza ichokwadi kuti izvi ndozviziva izvi ichokwadi bosi muchechi medu muno munyango une chitemaka unoreurira ngowaindi kwavhangeri kwese wanoona ingowani idzodzo handini hakuna munhu wokunzi nhasi una akapombaka robva raregera ropisa bepa iro but nyaya iripo ndeyekuti imimi we understand makauya kuno nekuda kweurwere hwokubatwa nemhepo. aiwa akatongoya kunotongorapiwa nekutokozvitakura kwandakaita apa ndepechidzidzo pokundapiwa kuti munhu anozvitakurawo mhepo dzokuti afe nemimba asi nuke zvakanaka. Kosei patabvunza kuti ari kubatwa nemhepo yamandi kune vari uko vakati yariko kuwangatadza kutaura here nhaingwacho vanongotaurawo kakuti sezvakaitika kumashure kuti variko vanoti ihanjedzi yabhii nokuti zvakabva zvazodai muri kuti zvakaitika kumashure kasi ndambokubvunzai mukati kumashure hazvina kuitika. Handataura kuti asi kwete kwandiri inini handiri tsitsi ende ndofunga mutozvoroti munhu akabuda pekutanga handizirini. Aiwa hatina kumboti ndimi tsitsi tsitsi vakaenda vakanoripa imimi mukagoramba kuti isu hatiite izvo nokuti mai musikabhilivhe zvemhepo nawo zvaakunetsana nemi munhu anokarara nguva dzese here kana kugara pachitsidzo pavese wakambonona chikarara zvaini ndinomoa ndinoona chizvitira zvezvangu mutene chipedza chiita zvatinoda chiitira zvatinoitira zvatopera rimwe dambudziko nderei kumba kwangu rakabva nchizvifambira makangouya kuno avo hamuna kana mhepo iri kukubatai. Ndonhau iri pano kamhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa takakupai nhau tichikutsanangura kuti tichasvikako kuchechi tinovaona vahanzvadzi varamba kutaura pakamera asi mufananidzo wavo ndofunga mauona vachele. Lizizwele muli yeZimbabwe salitshela sathi sizafika-ke esontweni siyekhuluma laye umama siza ukuthi yena isayidi lakhe lithini limzwile nje ekhuluma uthi yena hayi lokho ngamanga okukhulunywa ngabantu. Naizvozvo pane nhau dzakati wandei ndofunga dzimwe makanzwawo dzichitaurwa paya natsitsi achitaura iye kuti mhepo haichisiri kwandiri yakuna rutendo wacho ndiyeyu. Njengoba-ke lezwa utsitsi ekhuluma esithi yena hayi-ke isithunzi asiseko kuye sesikuruthendo kodwa-ke sifike kuruthendo nguye uruthendo lo uthi yena hayi kakwazi khonokho. Nyangwe dai ndaive rutendo handaimbobvuma nhau yakadai asi ndichiziva hangu kuti iri kuitika.
vele wawungasozuvuma hayi wawungasozuvuma ukuthi lesithunzi yes hayi kwakungayenzeki asi ndo nhau iripo ndofunga chandingade kukuzivisai ndechekuti tabva kwaMutoko tikauya kuno kwaBhora tichiudzwa kuti Rutendo ari kuchitsidzo kuchechi kwaMarange ndo pachechi patasvika tikamuonawo zvechokwadi aripo saka zvichireva kuti zvimwe zvese zvatakaudzwa ndezvechokwadi chokwadi chisisiri kubuda ndicho chake iye chekuti zvamuri kutaura ndezvenhema uyezve mwanasikana iyeyu ari kunzi ndofunga unotondera paya zvichitaurwa kunzi akati B akamumanikidza kurara naye akagorarawo zvakare neimwe hanzvadzi yake saka akarara nehanzvadzi dzinokwana kuita 2 ndonhauye tichida kuti atitsanangurire kuti zvakafamba sei asi mamunzwa ari kujamuka njengoba-ke lizwile sahamba-ke eMthoko sabuya lapha eBhora sisithi sikhulume laye uRutendo ukuthi asitsheleni ukuthi indaba yakhe ihamba njani kodwa yena-ke uyala ukuthi hayi-ke yena kakwazi lokhu njengoba licabanga utsitsi wake wasitshela wathi hayi-ke iqiniso ngelokuthi uRutendo labo bhuti bakhe abayi2 balala bonke kodwa yena uthi hayi-ke ngamanga lawo abantu laba bakhulume iqiniso eligcweleyo naizvozvo tingati isusu nauita kuisira pano asi zvinonzi rine manyanga hariputirwi hayi-ke ichakwana hayo nguva nekuti kana iri ngozi yamandi atinoziva pane nyaya pane nyaya aiwa pakaipa mukuru wechechi ino otongoziva kuti ava vatovaisa parejista rekuti vachambogara kuno nekuti ngozi iyoyo ma1 ndofunga mhuri yeZimbabwe isusu pedu taita ndofunga maona kamera yange sina kumira zvakanaka asi Rutendo mamuona tataurawo naye manzwa zvaanga achitaura tonga itinzwe munoti kudini nenhau yakadai asi chandingade kukuzivisai ndechekuti chokwadi chinogona kunetsa kuwana kuna B chokwadi chinogona kunetsa kuwana kuna Rutendo asi zvekunzi Rutendo ari kubatwa nemhepo uyezve ari kuchitsidzo kwaMarange kwaBhora tateera nzira tikasvika ikoko kwaMarange kwaBhora tikasvika tikamuona Rutendo tatora nguva yakati rebei achiti ndiri kugeza isu takaita sei takamirira azopedza kugeza ende atotanga kugeza tasvika azopedza kugeza Rutendo ati kwete handitaure nemi ndinogotaura nemi sei mukuru wechechi haana kuziviswa vabereki vangu havana kuziviswa murume wangu haana kuziviswa naizvozvo handikwanisi kutaura nemi asi zvamauya zvamuri kutaura izvi inhema njengoba-ke lizwile limuzwile uRutendo ekhuluma esithi yena hayi-ke kakwanisi ukukhuluma lathi kodwa thina sathi sisuka ebantwini abanjengotsitsi wasitshela yena ukuthi hayi-ke uRutendo ulapha koBhora chokwadi ndechekuti tamona aripo sifike khona sambona sazama ukukhuluma laye ukuthi asitsheleni ukuthi kuhamba njani yena wasitshela wathi yena into lezi ezikhulunywayo hanzi dzese dzinhema inini panapa ndawo yangu zobatsirwa zvemimba yangu yandinayo yena uthi yena ulapha ngoba ubuye ukuzoncediswa ngendaba yesisu ukuthi yena uzithwele so indaba leyo ukuthi ulesithunzi esimhlukumezayo kumbe esimphambanisayo hayi-ke abantu bamqambela amanga asinguva ndosaka ndichigara ndichitaura kuti zuva nezuva rine zvaro nhasi uri kufara mangwana uri kusuwa kusukira mangwana uri kufara upenyu hunenge vhiri chokwadi chichibuda zvishoma nezvishoma kusvika chazonyasoti bherengende nekuti nhau iyi tabva nayo kure muri kuiziva naizvozvo sekuimbisa kwatakaita kuti tichakupai zvizere ndozvizere zvatawana zuva ranhasi hanzi handizvizivi asi pachitsidzo aripo tinokutendai mhuri yeZimbabwe nenguva yamatipa aiwa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai rangu zita ndinonzi Andrew Deshaba igama lami nguThinevimbo Maphosa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa
asi musakanganwe kakusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh